vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Now tapinda mumwedzi waFebruary, January uyo atodarika. Maye manje tinenge tabata December. So I was thinking kuti kana zvanga zvichibvira, kana uri munhu wekuti unoshanda, usually vanhu vazhinji vanenge vachienda vachinobvisa 10% yechegumi kuchechi. So I was thinking kuti pasalary yako mushure mekunge wabvisa 10% yako yechegumi, if it is possible, zvinenge zvichingoda kungoti obva watora zvekare 10% of your salary obva waisa paside, kana kungotsvaga chigubhu chekuti each and every month, let's say kana kuri kunzi unenge uchitambira $100 pamwedzi, each and every month mushure mekunge wabvisa tithing yako obva wazotora 10 US yako iyaya yemasavings obva wakanda muchigaba chako, kana kuti anyway paunoziva kuti this is a safe place, kuitira kuti December paanozosvika paya paya, at least tuma 10% itwoto twaunenge uchibata each and every month tunokwanisa kuzokubatsira. Kana kuri kunziwo unenge uriwo muSouth Africa, vamwewo vanowana ma4,000 ma5,000, unozivawo kuti per month unongotorawo ka 500 rands obva wangokaisa paside. Kana uine bank unobva wakumbira bank kuti ringe richikulokera mari iyoyo, kuitira kuti unge uchizongokwanisa kuzoiaccessa at the end of the year, so that vanhu tinge tichingodzidzirawo kusavha sevanhu vatema. Kana tichikura paya hatimbodzidziswe kuti mari yakakosherei. Saka we are just hoping kuti each and every month, like nhasi musi wa3, next month musi wa3 March tichazozama kuti tinge tichizoseta that reminder. And kana kuri kunzi unenge uchisavhawo obva wazokurudzirawo vamwewo mucomment section, we have to save ma 10% of our monthly salary, tobva tazodzishandisa mari dzedu idzodzo muna December. Kana kuri kunziwo unenge wakashingirira, you can even save mari iyoyo for next year, uchingosavha zvichingoenda zvakadaro. Let us try to save money for the future generation. Hanzi generation iyoyi yatiri haina basa, but generation yakakosha igeneration yeavo vachazouya, vazukuru nevazukuru vevazukuru. So let us try to prepare a better life for them, nekuti vazhinji vanozoromba inhau yekuti madzibaba edu anenge akatadzawo kuunganidza pfuma, then munhu obva azoonekwa ava kufamba achienda kunotsvaka zvikwambo. Mushure mekunge atsvaka zvikwambo izvozvo, zvobva zvazotanga kunetsa futi vedzinza. Regidzai tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai. So I don't know kuti at the time when I did all of these things ndainge ndichimbofungei. Zvakaitika mukoma ndezvekuti mukomana wangu ainge achishanda kuSouth Africa. Saka achishanda kuSouth Africa kudaro, iye akabva azotanga kudanana nefriend yangu. Ameno kuti vakatanga kudanana zvaita sei, ndakarwadziwa mukoma because I tried kuti ndinge ndichireasonana naye, but iye akabva azoramba. Feeling desperate mukoma, ndo pandakabva ndazongoapproachawo vamwe amai vechirudzi avo vanogara kugeto kwedu. Ndakati ndavaudza zvose izvo zvainge zvichiitika kwandiri nemukomana wangu nebest friend yangu, ivo vakabva vati I want to make sure kuti uyu mukomana wako uyu ari kuSouth, sikarudzi yake haizoshandi kusvika azokuroora. Ndo zvakabva zvazoitwa. Vakabva vandibvunza kuti ndainge ndiine here chipfeko chake. Ndikabva ndati chipfeko chake it was not a problem because pane mamwe ma-t-shirts ake awo aainge akandisira. Some of them ndainge ndisati ndatombowana mukana wekuti ndinge ndichimawacha because zvinhu izvi zvakaitika soon after the December holidays. Saka paakadzokera kuSouth Africa ndo pandakabva ndazofind out kuti vanhu ava iye paainge ari kuno kuZimbabwe vainge vakatombospenda time together. Saka ndakabva ndangonzwa nungo ndichiwacha some of his personal items, idzo hembe dzaainge akasiya achiti I should wash them.
saka ndakabva ndazotora izi t-shirts ndokubva ndazoenda nadzo kuna amai vaya vechirudzi, vakabva vazoti okay, idzi ndicharara nadzo nhasi then ndichazokupa hembe idzodzo, but iye anofanira kuti ange achizodzipfeka. Gogo ava mukoma vakagara ndingangoti nehembe idzi kusvika ndatokanganwa. Ndakazongototi one day zvangu ndichitofamba ndichitoenda kumusika, ndopandakabva ndazosangana navo gogo ivavo vainge vakatopfeka imwe t-shirt yemukomana wangu yainge iri yepuma. Saka ndakati ndavaona vakapfeka t-shirt iyaya ndikabva ndati chigogo ichi chinondijairira. Saka vachindiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiuya nema-t-shirts emukomana wangu, vainge vachingotsvaga plani yekuti vange vachizomapfeka. I then spoke with her, ndainge ndakatotsamwa. Ivo vakabva vati ndinozviziva kuti wakatsamwa, but uchitondiona ndakatopfeka t-shirt yake kudai so pane zviri kutoitika. Vakabva vati nditevera, ndokubva ndazovatevera ndikaenda navo kumba kwavo. Ndakati ndichinopinda mumba mavo, we then headed straight for her bedroom. Tasvika kuya mukoma vakabva vazovhura imwe hari, so mukati mehari imomo mainge muine zvimwewo zvinhu zvainge zvichingokambaira kambaira, zvainge zvisingazivikanwi kuti zvainge zviri zvimhuka zvainge zvakaita sei. Vakabva vati uri kuona zviri kuita zvimhuka izvi, ndinoda kuti mukomana wako kana azokuroora, munhu wekuti anenge angorimo muhari umo ende anenge akavharirwa muhari imomo, mwoyo wako ndiwo uchashanduka kuita sehari iyi ende haazokwanise kuti ange achizobuda mumwoyo mako. Kunyange zvikaita sei unenge wakangomuvharira imomo, iwewe ndiwe une kodzero yekuti unge uchizomuvhurira kuti akwanise kuzosununguka. Musi waunenge wafunga kana wazviudza kuti nhasi handidi kuti sikarudzi yake inge ichishanda, sikarudzi yake musi iwoyo waunenge waituka haishandi. Kana ukamuudza kuti haudi kuti ange achibata mari, haabati mari kusvika wazosunungura mwoyo wako. Then gogo vaya vakabva vazonditi asi chaunofanira kuziva ndechekuti kana kuri kunziwo murume angokutsamwisawo, haufaniri kuti ubva wakasika wabva wasunga mwoyo wako, nekuti iwewe wasiyana nevamwe vanhukadzi. Vamwe vanhukadzi kunze uko vanokwanisa kutoridzira varume vavo tsamwa, asi iwewe hautendedzwi kuti pose pose unge uchizomuridzira tsamwa mukomana wako uyu, nekuti aita sekunge ava musungwa akavharirwa mumwoyo mako. Chose chaunenge wamutuka nacho chichaitika kwauri. Ndakafara mukoma pandakaudzwa kuti nawo ndini ndainge ndava nemakii eupenyu hwemukomana wangu, ndainge ndabata zvino upenyu hwake. Kubva ipapo mukoma gogo vaya vakabva vazondiitisa dzimwe mhiko, dzimwe dzacho dzinotonetsa kuti ndinge ndichidzitsanangura. Tapedza kudaro vakabva vazondipa zvipfeko zviya izvo zvainge zviri zvemukomana wangu, ndokubva ndazodzokera zvangu kumba. Ndakati ndadzokera kumba mukoma ndakaona kuti kana iyewo maconversations ake awo ainge ava kuita neni ainge ava netarisi. Ndichitotaura naye panguva yacho iyoyo tainge tichitaura pafacebook, ndokubva ndangomuti ndiri kuda kuti mangwana unge uchiuya kumba. Apa pose apa pandainge ndichitaura naye ndainge ndichingoda kungotesta kuti ndinge ndichiona kuti mishonga yagogo vaya yainge yashanda here. Iye akabva ati manje ndingauya kumba here ndisati ndawana mari yangu yepay, zvinhu zvakadzvanya bebi. Ndikabva ndamuti mangwana chaiwo chaiwo ndikuda kuti unge uchikwira mubhazi uchiuya kuno kuZimbabwe. Akabva ati it is okay, I will think about it. Ndokubva ndamuti aiwaka, I will think about it. Chandataura ndo chaunofanira kuti unge uchiita. Kana zvichibvira ndikuda kuti unge uchitokwereta mari yekuti unge uchiuya kuno kumusha. Ndo zvakabva zvazoitika ipapo mukoma akasiya mari yake yepay ndokubva adzoka kuno kuZim. Akati adzoka kuno ndokubva ndati inini handichasari. Tikabva tazodzokera tose kuSouth Africa. Tadzokera kuSouth Africa kuya mukoma takagara kwenguva refu pasina kana maproblems, but ndakabva ndatanga kuona kuti shamwari yangu uya ainge achiita sekunge ainge achingoda kungodzoka back into our lives, because ndakabva ndazoona kuti
vainge vakasenderana mafriend request. Ndikabva ndati ko, what is going on here? Iye akabva ati iye shamwari yako ndiye anongoramba achindisendera mafriend request nemazita akasiyana siyana. Akabva ati dzimwe nguva ndinotofungidzira kuti maybe ndeumwe munhuwo wandakamboziva kudhara, then ndobva ndaaccepta, but ndaaccepta ndinobva ndafind out kuti ishamwari yako inenge ichitondibvunza kuti ko why ndakamubloka. Explanation iyo yaainge akandiudza ndaifanira kunge ndakarizanana naye because it was an honest explanation, but ameno umwe mweya so wakangondibata ndokubva ndamuridzira tsamwa. Ndikabva ndati twumari twako itwotwo twauri kuita kubasa kwako ndo turi kuita kuti unge uchifunga kuti watova very special. Manje my dear, kubva nhasi hausisina chipenyu chauchabata nemaoko ako awa. Saka iye at that time pandakamuudza mashoko awa akangofungidzira kuti mashoko emunhu ainge akatsamwa, but mumwoyo mangu ndainge ndichitorevesa. Then mangwana acho akazoti aenda kubasa, akangosvika kubasa ndokubva atondifonera. At that time ainge achidriva forklift, ndokubva andiudza kuti ainge akaita mistake. Zvaakaita ndezvekuti akasvika kutori nerimwe track kuhardware uko kwaainge achishanda panguva yacho iyoyo. Saka track iri rainge richida kuburutswa samende. Hameno kuti iye akazozvifambisa sei, because akati ava kuda kunoburutsa samende, then forklift yaya iye anoti yakabva yazoluza control, ndokubva azoenda akanobaya motikari yabosi vake nemazisimbi aya awo anoshandiswa neforklift kuti inge ichitakura zvinhu zvinorema. Basa rikabva razongoperera ipapo. Ndingangoti kubva ipapo mukoma kusvika muzuva ranhasi inini mari chaiyo ndinobata, ende mabatiro acho andinoita mari ndinotoona kutoti zvinotokonzeresa kuti ndinge ndichiva munhu wekuti murume wangu handichambomuoni sechinhu. Mabatiro acho andinomuita dzimwe nguva kana ndiri pavanhu ndinozotosvika pakuzvinyarira because ndinongokaruka ndamudira imwe rafu yekuti kunyange pasina kana chaanenge atadza ndinongoshandisa simba iroro, chisimba chekuti mari yangu ndo iri kushanda iri kuita zvose. Kana ari saye mukoma, kubva ipapo paakadzingwa basa kusvika muzuva ranhasi ndini ndiri kumuchengeta. Gogo vaya vechirudzi mukoma vakasoshaika kudhara because neniwo pandakazouya kuno kuSouth Africa zvinhu pazvainge zvichifaya ndakabva ndaona kuti there was no reason yekuti ndingoramba ndichingoita communication navo gogo vaya nekuda kwezvimwe zvinhu izvo zvandainge ndaona zvirimo mumba mavo zvainge zvakandirovesa nehana. Saka ndakabva ndati ewo handidi zvangu kuti ndinge ndichizojoiniswa zvekuroya, ndokubva ndangosiyana navo gogo vaya. Plus vainge vasina foni. Pandainge ndakabva kumusha ivo vainge vakanditi muzukuru kana mwazosvika kujoni ndokuda kuti unge uchizongonditsvakirawo chifoni. Ndakabva ndati gogo ava kana kuri kunzi ndikavatsvakira foni zvinoreva kuti maybe vanenge vava kuda kungogara vachitaura neni. Saka ndakabva ndazongova ignore kusvika vachizoshayika. Zvino mukoma inini gogo ava havana kundiudza kuti mhiko dzacho idzo kana kuri kunzi murume wangu ndinenge ndamutuka, like matukiro acho iwawo andakamuita ekumuudza kuti iye haasisina chipenyu chaachabata muupenyu hwake kusvika achizofa. Handizivi kuti ndomuroyonora sei because ivo gogo ava vakafa vasina kunyatsokundidzidzisa kuti iye murume wangu ndinofanira kuti ndinge ndichizomuroyonora sei. Right now ndakatozvipa task yekuti kunyange akandibhohwa kusvika palevel ripi handifi ndakamutuka ndichiti sikarudzi yake handidi kuti inge ichizoshanda because guys hii kana kuri kunzi ndikamutuka ndikamuudza kuti handidi kuti sikarudzi yake inge ichizoshanda, just imagine apa woti murume haachakwanisi kuwana basa, apa wobva wazoti nhasi ng'eni yacho inenge yava kusashanda, zvino anenge ava murume wechii? Handidi murume wezita. Kana dziri nyaya zvadzo dzechihure, aiwa mandiri izvozvo hazvimo. I am happy with my husband nekumukontrola kwacho ikoko kwandinomuita, but I am worried about our future because right now ndingori munhu wekuti ndinongoshandawo semusikana webasa. Saka kushanda kwangu ikoko kwandinoita ndo kuri kuendesa vana kuchikoro, ndo kunobhadhara rent,
iye murume kana kuri kunzi akashanda haakwanisi kushanda mari yekuti inenge ichidarika ma200. It is always 200 and below, and anowanzokuti ka 200 ikako kana akashandisa let's say akatenga hupfu nezvimwewo mumba, pakanenge kapera kuti hwa ndo paanokwanisa kuzowana kana chimwe chipiece job che50 rand. Zvimapiece job zvacho zvaanowana zvinhu zvekuti zvimapiece job zvisina kana nebasa rose. Murume wangu ndinomuda. Apa anoti kana akagara pasi so, ane dzimwe nguva dzekuti anongogara pasi so akatsamhira kumadziro oona kuti shasha zvino iri kufunga, hameno kuti zvinenge zvichifungwa zvinenge zvimbori zvii. Kana ndikamubvunza anobva angoti hapana hapo, but I know kuti deep down murume wangu ane maquestions akawandisisa aainawo mumwoyo make, because paainge ari ega kuno kujoni munhu aishanda zvekutoti waitoona kutoti munhu uyu ari kushandira mari yake yakanaka ende ari kushandira zviripo. But kubva zvandakazoita mhiko dzose idzodzo mukoma, hapana. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakagadzira murume wangu kuti asaita mari. Ei, zvakangooma hazvo vedu wee. Now that gogo vaya avo vakabatsira hanzvadzi yedu kuti inge ichiita mhiko idzodzo, gogo vacho vakashaya, then kana zvadaro zvinozoitwa sei? Kana makambosanganawo nesituation iyoyo yekuti makafamba mukaenda kwamakaenda, mushure mekunge maenda ikoko, then n'anga iya yobva yazoshayika muri muprocess, please uyaiwo kuinbox kwangu mobva mazondiudza kuti effect ipi yakazoitika kwamuri.